Mama makadi. Tiri makadiwo. Nyatsosimudza voice ndekunzwei. Tiri kwedu makadiwo. Aya, kana munhu ataura so unonyatsoshaya kuziva kuti unomisa pamupanda papi. Kumusha ndekupi? Kwamurewa. Chemapango ndekupi? Kumba kwedu kwandinobereka. Ndo kwandiri kuchemapango. Inzwai mama nyaya iri panapa. Makauya muchindinzwa paredhiyo ere kana kuti makandinzwa kupi? Ndakambokunzwai paredhiyo. Saka makagadzira ere kuti zvamunongonzwa paredhiyo zviitikire pamuri? Hongu. Are you sure? Yes. Pane vanhu vari kutaura kuti munovhaira. Anzi vana venyu vese vakaroorwa. Vakaroorwa ere? Hongu. Vakaroora ere vese? Hongu. Hanzi vanovhaira, vanongoroorwa nekuroora, vanovhaira ava. Ndikati hamaida kuti vanzwe bhata. Prophet. Kuuya kwamaita pano zvaakutonaka. Thank you, Prophet. Toda kugadzira minana kana pakambobviswa mari nevakuwasha vasina kupedza vapedzise. Kana vakuwasha vakapedzisa kuroora vakanga vakapedza zvese vape rimwe dheti zvakare vadzoke kechipiri. Izvi ndiri kukuitira izvi ndozvataura Jehovha. Saka chekutanga ndoda kuti ndingokugadzirira kuti zvifaye. Ndanzi ndiise protection muvana nezita raJesu. Amen. It's done. In the name of Jesus. Amen. Zvanaka. Ndai munogara pasi zvenyu. Ndo zvazvinoita mama. Varwere maoko vakwamurewa. All the way from Murewa. Inene ndine vanhu vari panapa here inene? Ndine vanhu vari panapa here inene? Ndine vanhu vari panapa here inene?